Inini ndiri kutaura pamusoro nana mai mese muri apa. Ndabvuma kuti nyoka dziriko kubvira pakutanga nepakutanga Zawani. Ndedzangu dziri musha mangu. Pambe nekuti mwana wangu ari kurwara. Ai, nawedza mwana. Kwete zvemwana. Haura ndezvangu handisi kuramba. Ndizvo. Udatsenga koni. Watora ku. Handina kwandiriziva kwandikutora ini. Kubva pandakaita muhondo sekuru ndinotaura kuti imimi pachezvenyu muri n'anga. Honai kuti ndakazvitora pakati pakati pakati. Rekani. Vazukuru siyai. Uyu ana makani. Uyu ane nharo. Ini ndine nyangatayani. Zvikanzi ndonzi nyangatayani. Funa makani yache mwene mwene ambanditimalizira. Ndinoti nharo dzake iye ine ndipedzerani. Ai. Aiwa. Toma kunangisana pompano. Totanga kuonesana tiri panapa. Zvandikuya zvindikunamisa wone. Zvanotaura zvindikunyepera. Mungangokwanisa kuita hangu but inini handikubata chishoma chechanibata. Ulipi? Hauna. But pamwe ndakatotora ndiri mwana mudiki. Ndiwe nemphiri. Hausi muroyi. Hausi Ndiwe muroyi. nemphiri. Ah, kana ndiri muroyi right ndizvozvo. Ai, iwe. Iwe. Mwana wako uya kupa kunyu umba umbagona naye one. Mwana ari kuona pfari kumba uku. Unomuita mukadzi haumuite. Ah, ini nekutaura chokwadi handiite bamukadzi mwana be. Mthumba mako unoshanda. Mumwe mako mune chii? Handina chandinacho ichi. Mahengechefu andadzorerwa. Yachani. Yechii? Umbachitselana. Handina Unoisira. ndekusadikita ndebadza akasara kuno yese. Mangazi. Mangani? Ndatora ndiyo yandatora ndeshedzera kuti uyatora mahengechefu yako. Ndichimuchindidzosera mahengechefu. Njani. Ndeyangu. Umba pase chiri. Yanoshanda basa rei? Ndinopukutisadikita nekuita sei? Insenera mana. Yese ari mfo. Ehe ndiyo yandinofika ndofamba nayo yangu. Zvakanaka. Vozho. Handi makasara. Vozho! Tikapara tempo. Hatingapedze nguva. Ah, Vozho! Pite pamtero. Rega tifambe. Makadii makadii vazukuru. Kwakadii kunobviwa? Zvikanzi vamwe munondiziva asi vamwe hamundizive. Tandavara makumbo muzukuru. Tandavara makumbo. Ini ndine Nyangatayani. Zvikanzi ndi ndinonzi Nyangatayani. Kana mungachita 16 matishko. Zvingadai muchiita kuona pamavhidhiyo nhasi mavaona ivo pachavo. Kumana kwatachitako. Kusangana kwataita uku. Kuya palibe chabwino chidayamika pamwe pa. Zvinodurire chete kuti hapana chakanaka chiripo papa pamberi pokuzouyisa izvozvo. Chabwino mulibe kuya mbumba moda. Ingadai zvinhu zvakarongeka ingadai musina kuuya semhuri semuviri wamauita uku. Sinjiwenseona namasara moyi. Nouwandu hwenyu hwamauya nahwo kune vamwe here vasarawo kumusha eh, kurudzi rwokwenyu saizvozvi? Inde asara inde masha zinji kudati mwe kumabwera. Zvikanzi hongu vasara asi kureva kuti nhamba yakakura ndiyo yauya Soro pano. mabwera. Kureva ndiwo misoro yauya inai. Nkani ana dzukuru ini bwino iyi. Nawenyu vazukuru haina kumira zvakanaka. Anango afasidwa naye ndikakhala ndikuicheza nkani mwe anango mtima iwawa. Vamwe vanofara nhau iyi kana ichinge yotaurwa asi vamwe mwoyo icharwadza. Mashi kuna imwepo muna mtima iti iwawa ndalira kuna imwepo mundilekezembo mwabva. Asi kwamuri yemi mune mwoyo icharwadza. Zvikanzi nasekuru aiwa ndaikumbira kuti mundiregererewo mukuzokurwadzisai kwatichaita. Iko kurwadza kwemwoyo kwacho hongu mwoyo ingarwadze asi kurwadza kwemwoyo kuri kuzodurira kusunungurwa kwenyu iyemi vakawanda. Nemanya kubala tsiwe kubala idwa tsiku nangu pananga kubala chitsiru. Kana mai chaivo vanyakubereka zuva rinorwadza mimba vanorwadziwa zvisingazivikanwi kuti chapa kuti mimba irwadze pakuberekwa mwana kwayo here kana kuti nzenza hazvizivikanwi asi mimba yakuda kuponwa inorwadza. Lero uno tikukumbuka pathupi baba iye kalipo. Zvichidurira kuti nhasi uno sekuru vari kuti ndiri kutarisira kuti iyo mimba yakunoponwa iyi kana yorwadza ngairwadzire chiripo ibare chipenyu. Kana paine muroyi nouroyi hwake. Nenda kupata ufiti ukaidwe naine palibe chakuipa. Nyangwe ukanzi wabatwa uroyi ukarwadziwa nasekuru Nyangatayani hapana chakamboipa ipapo. Ine ndikonde. Zvikanzi ini pandiri ndiri murato kana kuti bhiriji. Ndirekerera lino vantu tangwe kankulu kadzala iyi. Handipo pakuzoregerera vanhu nda kutanzi rukova rwazara kwete. Ndakauya kuzoyamura ndakauya kuzoyambutsa. Machinakandini yakupata ufiti basa. Asi nhau yacho handikureva kuti inhau yekubata huroyi chete. Kutandizana pabhizinji. Zviri kureva chete kuti tiripo pakubatsirana pane zvakawanda. Tenda wakhala kupata. Urwere ungadai uchibata panyama dzevanhu Chose utendawo. tofanira kubvisa urwere ihwohwo. Panango neimfa yakupata kwantu. Pamwe irufu ruri kutambudza muvanhu Time imfa. runofanira kukamurwa rufu pavanhu zvekare. Unosangana vantu. Kufara kwevanhu. Mabwera mwensene mbombe yanu. Iyemi mose kureva kuti mauya semhuri makakwana. Palibe yakunja. Hapana here wamunoti ari kunze asipo vamaitarisira kunge vari pano kuti pamwe vangamisa mutambo. Anovumba ngasapa. Vatsva Vatanga kuuya nhasi vangani apa? Simudzai maoko tona. Vavamba kuuya nhasi. Zvakanakai. Rekani tiyambe nkhani. Zvikanzi aiwa chiregai titange nhau yenyu. Tikana tapata zvizinji. Tisati tabata zvakawanda. Changwe nkhani buchi unarini David. Nokuti nhau yamufanana nehuchi hauperi kutapira. Ndizvo chaizvo. Iyo nhau yakuvambwa iyi. Azinji afasa. Zvikanzi vakawanda vachafara. Ang'ono amwamwa. Asi vashoma vachabatikana. Ngachite ine nichite mantha nang'ono. Saka hameno kuti ndingazotya kuita vashoma. Ataurai zviri mberi sekuru chiri chako. Saka anzi ndiripo pakubatsira vakawanda. Ine pomwe dzina rangu mariziva? Anzi yeni zvekare zita rangu munoriziva? Nyanga Tayani. Zvikanzi Nyanga Tayani. Kuyati ufitwa nuumutai. Zvichidurira kuti rasai huroyi Ipe manta nafirine. Havagwagwadze pamuroyi. Akaona fika tembo ngati imweni. Ikange yasvika nguva yakaita seino iyi. Nefuna panangu ni mchezo mubwereze. Tipo na tipo. Zvikanzi ndinenge ndakuda eh, rudzi nerudzi rwemishonga yamuinayo inouraya bhuya inayo. Akakhala Yakobo. Dzingave ngwena chaidzo. Nyoka. Nyoka. Amphalewale. Eh, mheni. Bweresana apa. Zvese uyai nazvo. Lero uno ndiri khaki. Nhasi ndakatoshatirwa. Nkhani ya mfiti. Iri nhau yehuroyi. Dzinange ine ndine Weruzani. Zvakanzi rangu zita ndinonzi Weruzani. Weruzani Charimba. Weruzani Charimba. Nyanga Tayani. Nyanga Tayani. E, izita remadunhurirwa. Pakusisana ufiti umu. Pari pachikamu chamunozosiyiswa nyanga dzedzi. Apa palibe bzakakata pomwe. Zvikanzi iko zvino zvinhu nhasi hapasina zvehakata zvekare. Kakata kumara tembo. Akati kwakupedza nguva. Ndakuda kureva ini pachangu. Ndakunongedza ini pachangu muroyi wacho. Iyewe muroyi wacho ndikange ndakubata. Chitsamwa kana kuti chibatikana. Topedzerana iyewe neni. Imisa kurodza wensenewa. Chimira kuroya vamwe vese ava. Rodzana mfiti iwepo naini. Iyewe muroyi nasekuru chiroya naye muri vaviri. Tochitsvaka kuti mukuru ndiani pakati penyu muri vaviri saizvozvi. Ari kutungamira nhau ndiani? Mutungamiri wegurupu iri ndiani? Ndiyakubvunzwa. Uya kuno. Bata tsvimbo iwe uidzorere uko. Zvichidurira kuti nhau yemafambira wavasvitsa maoko mavo ava. Kuda kuti chese chekunetsa kumhuri wavapinza maoko mavo sekuru. Vakuitarira nhau yacho vachibva vapinda mukati mairi. Imwe vandini ndipate video. Iyemi muchabatwa uroyi. Ndakhandikunamizani. Kana muchinge manyeperwa. Kanani. Rambai. Ndambototaira for. Kwete kudavira pasina. Wandapata video. Uyo wandabata uroyi. Ndakhandikunamizani. Ndikange ndichikunyepera. Kanani. Rambai. Handidi kuti kana muchinge mabva muno mabuda panza kana kuti madzoka kwati masuwoyo kwenyu mozotaura kuti anzi ndangodairira kunyara ndifuna nditomenya handisi kuda zvekunyara ndikakupata ufiti ndikakubata uroiye usingauzive ramba ukuudzira taira uchiuziva davira kana ukuudza lini kana usingauzive iye ndire gumharo ate kufika kumaliri iye nditaure makuhwa acho kusvika ndasvika kumagumo ufiti uda kutenga kumo kuti uroyi wakauwana pa Rai ndoda ndimfiti sei ndakuti uri muroyi ndiwe ndimfiti ndiwe ndiwe muroyi kana uine uroyi wachibatsirwa Tapanzwisisana. Ndalera lero uno mfiti chitani makani. Ndataura kuti nhasi uno varoyi itai nharo. Tionesane. Toonesana. Zvakanakai. Mwandipasira. Kureva kuti masvitsana wenyu. Takuivamba. Anzvingiringiri timane. Vane mafoni akafanana nawo neyangu iyi. Ana sekuru aiwa dzimai ndakutodzimawo ini. Funga mandiona nditodzima. Zvakanakai. Chiri kwambudza ndi? Chinonzi foni. Foni dzimai. Akaringa munobhadhara. Kakazi kamunhu. Ah, kambudzi kacho kakazi here? Karume. Akakona. Kambuya adadziwe. Shingingiri ukhala shalira. Foni ikange yaringa Mbuzi. Imbudzi. Amuika ukala. Yaunozoripa. Unaleta mbuzi. Kwete kambudzi asi mbudzi. Ndipo ndikuyapa mukale mapalamula. Ndosaka vakati musati mapara mhosva. Timani. Garai madzima. Kana makutu ambabvu. Vane nzeve vanonzwa. Vamakani. Venharo Amtwalini. havanzwe. Chose mnyendo iwe. Gadzira makumbo iwe. Ukhala kumelirako alipo pamwe pana makani. Kugara kwamakaita kwari baba vane nharo. Kati ya mulamba. Semuramba nharo dzacho idzodzo. Ne kankulu kadzale modoponi madzi. Nyangwe rukova rwazara mvura zvinengei. Kakupita uku. Eh, ruri kudzika kuenda uku. Mulamba kuisira. Asi unomuna muramba anongokwidza chienda chienda iko kuri kubva mvura uku. Angakhale ng'ono mudomo. Kana kakaita kamuramba kadiki kisikaka. Kuiza mudomo. Kana kachingokwidza chete kachikwidza kachienda uku. Pamwepo alipo alamba pamwepo. Kureva kuti pakati penyu baba miramba iripowo zvekare apa. Kwizira kuna ine kangulo. Kureva kuti iripo pakukwidza zvekare kurukova urwu. Lero ndikuyerezani. Saka nhasi muchayerera miramba Lero iyi. ndikuyerezani. Nhasi zvekare muchayerera. Shure sekuru. Nyangatani. Nkhani yana dzikulu ini bwino. Nawenyu vazukuru haina kumira zvakanaka. Kubwera kumwachita kumabwera na mfiti zanu. Kuuya kwamaita kumauya nevaroyi venyu. Anango munzivana ndi mfiti nzizi. Vamwe munozivana kuti varoyi ndevava. Anango munzivana ndi mfiti nzizi. Vamwe hamuzivani kuti varoyi ndevava. Anango ataira chete ndi mfiti nzizi. Vamwe vanodaira zvechokwadi kuti varoyi ndevava. Akana. Pakati penyu zvakare vamwe vanoramba. Akala paiya kukubala. Vakange vari baba vokukubereka. Ungamuleli ndi mfiti. Haungamumutaura kuti muroyi. Asi uyo kumbali ataya mfiti. Asi weparutivi anotaura kuti muroyi. Ufiti ukadzakala walemwa. No. Nyakubalayo. Uyu waudabalayo. Anzale vati iwe pai mfiti. Uroyi hwacho ukange hwanyanya iye wacho wakatumbura anosvika nguva yanozotaura kuti aiwa baba muri muroyi zvechokwadi. Ufiti unangonzalira. Nokuti pane humwe uroyi hunozosvika pakunyanya. Chitika imfa zakuipa mukati mwakufefete kwamuchita. Maitika ndufu dzakaipa pamusoro pekurarama kwamuri kuita. Zinango zikuchitika nenjira ndeirini. Dzimwe dzacho ndufu dziri kufamba nenzira dzisiri idzo. Zinangoendesa Mungu. Wongu dzimwe ndufu ndedzamwari. Zinji zimunguchita Asi zhinji dzacho ndimi mukuita zvekusikirana ndufu pachenyu. Zvitsoka zvamuikana zvakuipa. Chitarirai nhasi jamwa munyamara muri kukanana rakaipa. Sabala, Vamwe havasi kuita mbereko. sabanja. Vamwe havasi kuita misha inomira. Hatina kana nhasi. Vamwe nanhasi mabasa ari kunetsa. Basa pano nepano kuti rigone kubatika zvinenge zvatambudza. Anango kumalizira uchimidwa muna pala zvakupa. Vamwe vacho vakungudaidzwawo kuti vakungudaidzwawo kuti vana baba pakupfeka matirauzi iyo zvikukupai mhandara munodzikundika iye iye mai baba vakagara. Sanakaenda. Siku yashimale. Iro nhasi razuva rekumagumo kwenhau. Siku yakutsudzurani. Izvozvi nhasi zvekare izuva rekuti musunungurwe. Vakamfitiza kuroza kudzaweka. Kune varoyi vanoroya vachitoziva ivo pachavo. Kuroza kudziwa lini. Kune varoyi vanoroya vasina chavanoziva. Ufiti wekubwera wakupata mankhwala. Kune humwe uroyi hunouya nokuda kwekubata mishonga yakaipa. Pamufiti wekupasirana. Pane uroyi hwekuita kugamuchidzana. Mabwera nemimbumba enseni. Hongu mauya semhuri saizvozvi. Yakandikuonesera. Regai ndichikuratidzai. Munakombo apa. Mune mukombe here? Pasina kakala. Mubatisi wakati. Munakombo. Mune mikombe here? Zvakanakai. Ungaemerere nkhani ndanga nkombo. Hatingambomira nawo nokuda kwemikombe. Nkombo ndini nyangataya. Mikombe haisi ndiyo nyangatayani. Woko kafuna kupatsa mukakata. Mikombe yanga iri mubatisi wakati. Zeni ndiwe ndomfika. Mushoperwe nemikombe yacho kuti iwewe wakamira sezvizvi. Ine ndizamalize. Iwe sekuru wazopedzisa. Mashibaribe nkombo. Asi hapana mukombe. Rega ndihambe. Hanzi ndigai nauye ndiitange. Muzukuru uya kuno. Iwe uya kuno. Furizira mko. Dende uyu. Dzoka unogara. Sumuka uya pano. Furidza. Dzoka ugare. Uya iwe. Zvakanaka. Dzoka ugare. Vafurisira ngombo pamwe semukaingana. Pavafuridzwa mudende uyu asi tese taiona. Pane chimwe here chavabatiswa ava kana kuti chavapiwa kuti vanwe? Muri right right. Mangofuridza chete mudende uyu. Ivo vari dzinobva vavhara. Maona madaidzwa sezvizvi. Hapana chakanaka ipapa. Kutotanga kukubata ikoko. Zvikanzi ndakuti tarisai mikombe. Mashaya mikombe. Ndakuisai mudende umu. Mwamafuridzira umu. Vazhinji vese havana kuvabatisa. Zvikureva kuti iyemi mune kumwe kutakura kwamauya makatakura kwakaipa zvaikutungamirai nokuteverai kumashure. Zvimwe zvacho ndozvekutoziva ziva nechekare pamuri ipapa. Zvimwe zvacho ndozvekutogamuchira naiye mega mega pamuri apa. Usaturikidza makumbo iwe. Iyemi vatatu madaidzwa imi hanzi mabatwa huroyi vakomana. Huroyi usina kumira zvakanaka mberi pouso hwenyu. Mapanzwa? Kana mamusingazvizivi kuti muri varoyi zvikana sekuru nhasi ndakubatai kuti muri varoyi. Zvikana ndiri kutaura iyeni kuti muri varoyi. Vamwe vanotozviziva ipapa. Vamwe ndovasingazive kuti zvinofamba sei. Nhasi mauya asi vamwe varoyi veupenyu vacho havana kuuya ipapa vasara pagurupu renyu iri vamwe havana kuuya varoyi vacho pagurupu reuroyi ihwohwo. Taura. Ndinobvunza kuti pagurupu iri redu isu sedzinza rekati kwakadzi wakadzi wana baba vakati kwa isusu wana tate nemashure kuuya kwamaita uku uroyi hwacho huri kukutambudzai hwacho vamwe vacho vevaroyi ivavo havana kuuya ipapa pakati penya kuuya kwamaita uku gurupu revaroyi vari kukuroyai vacho vamwe havana kuuya. Deno muri vamwe teverai kutaura kuri kuita sekuru mashoko avari kutaura ndiyo teveraiwa nokuti iyemi hamuna meso yanoona muroyi. Kana nemiwo zvekare musakasire kupembera. Pamwe nhau iyi sekuru Nyangatani vachaikundika. Munoroyiwa masikati machena. Muzukuru uya ugara apa. Iwewe uya gara apa. Iwe gara apa. Chobva kupi chana? Foni iyo ikuda. Uya naye kuno, uya naye kuno. Uya kuno iwe. Bata foni. Muzukuru. Muzukuru. Iwe kana pano tatukana nakare kuti ibe tukana. Iyewe nasekuru makambotukana kana hamusati? Ah, tisati tambotukana. Tinzivana one. Munozivana kana hamuzivane? Andikuzive kana nani. Handisati nemandiona futi ndakatoonera kuya kwandakaita pano musi wese. Zvakanakai. Pamwe pako ndafika kare. Kumba kwako sekuru wambosvika kare? Kana one time. Nibatsira pamwe pako. Pamba pako vanopaziva? Pamba pangu hamupazivi. Zvakanakai. Iwepo kutenga tokuya patsogolo paanzako patsogolo pasinjipa. Nenkhani ya ufiti. Zvikanzi iyewe kuti ndikubvise mukati mune vamwemo ndichikuti uya pamberi pevamwe vese ava tiri panhau yeuroyi. Mabwera dzafurizira muna tatu. Mauya kuzofuridza mudende muri vatatu. Maji natuma chimerewepo. Zvikanzi ndatanga kudaidza iye. Angwai natuma chimerewepo. Sei ndatanga kudana? Ndiwe mvindo. Kureva kuti ndiwo uromba iyi. Inembo ndikakhala ndachita ukali na mvino na mfiti nentuma kumenya nguyo. Zvikanzi neniwo zvekare ndine nhau yekuti ndikange ndabatikana nokuda kweuroyi ndinotanga kurova mukuru wegroup iroro. Anambo ngono Vamwe vadiki vacho handina basa navo handivatye. Undiregerere pana ndakutukana. Zvikanzi wondiregerera kana ndakutuka panhau yeuroyi. Iwepo ndakupata ufiti. Asi ndikutaura chete kuti iyewe ndakubata uroyi wazvinzwa. Ndakupata. Nhasi ndakubata uroyi nasekuru wapanzwa. Ndikupanza ndichada kubvunza kana mapedza. Ndiwe mfiti ndiwe nini? Sekuru vakubvunza uri muroyi here kati hausi. One One point. Handigone kuramba kuti inini ndiri muroyi imi maona. Saka ndoda kuziva kuti ndakahupuwa nani kana ndakatoa kupuwa nedzinza here kana ndakatoa kunotora huku kuromba mushonga ndozvandinoda kuziva. Ah, kuya kwakuchita mkabwino basi. Zvikanzi okay matauriro ako akuita akanakawo zvekare. Mkabwino lini. Hakuna kuipa kutaura kwako. Walera unkana lini? Wataura kuti hausi kuramba. Untayara lini? Uyezve hausi kutenda. Nditone. Ndizvo. Walera untayara lini ndiwe. Wati haubvumi kuti uri muroyi. Ndiwe lini tangu. Uyezve Ufiti iwepo ngudza lini? Nokuti iwe uroyi hausi kuziva. Nditone. Handizvozvo. No, handisi kuti nini ndiri kuramba pamberi penyu. Ndizwe izvi. Ima. Imbomira wakadaro. Kakundume. Undibata chimbo. Bwera kuna. Fungura. Hanzi gara wakabata chimbo iyo. Mururu, mururu. Mzukuru. Muzukuru. Tembo ino nji yafika. Zvikanzi nguva ino ndiyo iyi nguva yasvika. Nifuna nukugosha. Handisi kuda kukutyisa. Funa cheza naye kumashonga. Ndinotaura newe nenzira kwayo. Pandikunamizira ukane. Pandiri kunyepera urambe. Pandikuleva chadiri unaye kutaika. Pandinotaurawo chokwadi kwauri ubvumawo. Kutara kwako Vasida kutsutsura. Kubvuma kwako kunopa kuti uwane kukusunungura. Kuti utaira zvaunziva ri. Asi iwe usazodavira zvausiri kuziva. Utaire zvaunziva. Ndoda kuti udavire zvinhu zvauri kuziva. Bvisisa. Wapanzwa? Shawina. Zvakanaka iyi. Ine ndakulata ufiti ngalati wepo mfiti ndiwe mfiti wepo. Zvikanzi inini ndakunongedza uroyi. Ndakuti iwe uri muroyi. Uri muroyi kati hauzi. Handisi kuramba nekuti ndakabatwa kari pakutanga Muzukuru. pakakuruka Muzukuru. Muzukuru. Ndikulea impano ndakulata ufiti. Zvikanzi Mfiti. nasekuru inini ndakunongedza. kuti Kana uri muroyi. ungoiya Uri muroyi here kana kuti Kana hauzi? ungoifiti dai ndiri. Kana usiri ita handisi. Nawe Kana zvakushanda. uri muroyi utano ndini usingachiswe kana kuvhundutsirwa. Kana ndinawo ndokumbira ndibviseiwo. Nyamara, nyamara, nyamara. Vanzimbonyarara zvinhu. Iwe. Iwe. Ndiwe mfiti ndiwe. Uri muroyi hauzi? Ai, nyumba changu handizivi. Pakudziza kwako ndiwe mfiti. Pakuziva kwako uri muroyi hauzi? Ndiwe. Hauzi. Iwe ndiwe mfiti ndiwe. Iwe uri muroyi hauzi? Kuroya kwacho handikwanisi kuziva kwandikucha. Hungu mahuona kuti ndinawo, handisi kuuramba, handi kana kuzviona, handiti ka, asi ndibatsireiwo kuti handina. Muzukuru. Handina mishonga yandikushandisa. Kana musina mushonga musamboti kwete, kana mune mushonga Sekuru vati kwete, rambai kuti handina, handizi. Ari kwino basi. Ari right. Hatifambi. Kudaro uchidako? Ari kwino. Vari kuita ari right. Handina mishonga. Asi imbomirai makadaro tichiri kufamba ka? Asi tiri kutotanga. Iwe iwe. Iye wewe Nankhomwe ino ende paka. neumwe anyangatani Msimu kakhala kuyangana. mazera tichitarisa pakuberekwa Nawe na ine nyangatani. neumwe anyangatani Iwepo nankhomwe iyi. Mkumbani. mazera tikati mumire apa mukuru ndiani? Handingazivi kuti mukuru ndiani. Iwepo na uyu. Alright. Iyewe neuyu Angaite mwana mudiki kwandiri. Awepo. naiyoyo Tangwana nyawari munhu. sei wati mudiki uyu? Ndinoona makore ake neyangu, handifungi kuti angapindirana. Uchira kuyangana namasa. Waita zvekuona une meso. Mashi. Kuyangana kwako kwachita chadidi chadidi. Asi kuona kwako indi chaita chokwadi. Kune azinji nsinadzo. Kana vese vakutozviona kuti Nene ndikayangana mudiki. ndiri muono muno. Kana iwe seke vakutozviona kuti amudiki iwe uri mukuru. Tango wayangana namasa yako. Kuti waona une meso yako iwe. Ndatenda hangu. Mashi chadidi. Asi chokwadi kuti Mashi ine iwepo ndakupata ufiti wabva. Asi inini iyewe ndakubata Ufiti wakupata uzvinzwa. pana wepo ndakulira nini ufiti wakunamisa. Uroyi ndabata pauri anositaura uroyi hwekunyeperwa. Ndikureva uroyi hwechokwadi kwadi. Iyewe uri muroyi. Urudza midiya midiya. Unoroya masikati machena. Ufiti wakupasa anza. Uroyi waukupa vamwe ava. Hama dzako idzi. Uchida kupasira. Wakuita kupawo. Wabva. Wazvinzwa. Ufiti umwe uchida Uroyi- uchida kuyangana wega. Uroyi ihwohwo waida kutsvaga wega. Kwete kuita kupuwa. Kana hunga handisi kuramba, kana ndakautora kuMozambique kwandakatika ndakautora ku Muzukuru. Iwepo. Iwewe Ukatorwa. wanga uri musoja. Ndati musoja. Iyewe Pawakatiropa. wanga uri musoja. Wapita ng'ambo iyo ya Mozambique. Waenda kuMozambique. Kudachita tano. Wakaita sei? Ndifuna kuda chadidi. Uda kutaura chokwadi chako. Apa ndafuna chadidi. Aiko ndafamba nechokwadi. Tangu ndakupata ndakupata. Ndakubata ndakubata chokwadi. Ndachita Wakaita sei pawaenda kuMozambique? Rega ndipewo nguva ndisanangu. Watopuhwa? Handisi kuramba. Hongu. KuMozambique ndakaenda 1974. Oho. Ndakaenda kuZambia. Ndakanogara zakaenda kuTanzania. Inguva yehondo iyi. Ndakazodzoka 1975. Ndakauya Mozambique. Tikazobva ipapo ndakazotanga kurwa hondo kusvika until 1980. Ndiri kunana Maputo kusati kuGaza. Handimboona ka. Hondo 1980 ichipera 1981 82 ndakaenda ku5 Brigade. Hambaona ka. Ndaenda ku5 Brigade. Ndakazodzoka ku5 Brigade ini ndanzizvo mundanza mukoma wangu kuti uyu ari apo ari arwa nomwana. Ndikabva kuinyanga inini. Ndanza kuti mukoma wangu haasi chii arwara. Nemwana wake, mwana wake mukomana akafa. Ndichibva ipapo ndikabva ndauya kumutora mukoma wangu asakwanisa kana kufamba. Munopaona manje? Ndikaenda kumurapisa kuMozambique refugee camp. Ndamurapisa kurefugee camp akaita zvakanaka. Ndika ndikadzoka kuarmy kwangu. Kune kunyange kwekuMozambique. Ndizvo zvimwe zvandoziva. Ndakutaura kune nhondo kufamba kwandakaita muhondo. Nhau yehuroyi vakunyepera. Kana ndakatora ndoda kutaura sekuru. Musanditemerere. Muzukuru. Iwe kona ufiti. Vari kuti sekuru vari kuti Iwe kona ufiti, ufiti, ufiti. Chidanzi. Nyararai. Zii. Imwe ndi mwana nyabezi. Iye mamusi n'anga. Iwe maso. Hamuna meso. Hamuna nyamunoziva. Mutenga mulandu fofo. Munotora mhosva mahara. Siyai ivo sekuru naiye vapedzerane. Vapindurane Yesu takateerera. Iwe. Iwe. Susan mbani. Susan ndiani? Susan. Susan mudzimai wemukoma wangu. Susan mudzimai handina munhu anonzi Susan. O maita basa ndatenda asekuru. Mukadzi wangu. Ndatenda asekuru. Yes. Aiwa Pesesa. Nzwisisa. Susan wandi kutaura uyu. Mukadzi wenhaka. Ichokwadi ndechitu. Handizvo zvechokwadi. Mashireri unomuri munjira mosi. Asi ko zvamusi mugwara rimwe Handisi chete. gwara rimwe chete nekuti takanetsana pane zvandakaona ndibvumirewo. Ndakauraya nyoka dzake mbiri mumba make zvikandishamisa kuti nyoka dzakabva kupi. Alihamba kubwera pafupi. Hanzi mukunonzwa here? Taku takafamba tese izvozvo. Ndabaya nyoka dzavani? Hanzi akauraya nyoka dzani? Dzani? Susan chinova chii chake? Zingasi. Zingani? Mbiri. Ndakadzitora mumba ndikati dzakauya semumba uwu ndikadziita dzakupisa nemvura inobhoira. Ndikadzishedzera vanhu vese muraini kuti uye muone. Vanhu Vanhu vakauya kuzoona. Vakauya kuona kuti ko chii. Nanhasi uno ndodziri kuramba dzichinetsa musha mangu. Ati ukauraya unoona mangwana dzauya futi mangwana dzauya futi. Muzukuru. Sekuru vari kuti iye uri muroyi wazvinzwa unoroya. Ndapanzwa ipapo ndapatenda. Ufiti wako iwepo. Uroyi hwako iyewe. Umaliza kurodza na vana wensenewa. Unozoguma waroya nevana vese. Kurodza nayo za. Ukutoroya vana vese. Ndatenda Ufiti wako iwepo kurodza na familia zako zipomwe. Uroyi hwako iyewe ukutoroya nehama dzako chaidzo. Wapasa ufiti ndio lini. Kuvapawo uroyi husirihwo. Ubvisesa? Wapanzwa. Ipapo handiparamba sekuru nokuti kana zvino nako dzinedzi mwana wangu mukomana anga ari pano akauraya mawanda mumba pamusoro petanga renhiriki nembudzi akaita nanhasi naawirana namai vacho ari muno mwana wacho. Mbane? Ari papi? Uyu. Uda mukomana kuona. Wakamuona kupi mawanda? Anga ari pamusoro pedanga rembudzi. Uda mbere. Wakamuurayirei? Baba ndakangodenzwa kuti pane chimawana chiri apo patatoshura. Kosi mbane. Anonzi Kosi ndiani? Kosi ndoupi? Uyu. Uyang'ana wagondwa mweyo akadaikidwa bomwe muna mudzina mwako iwepo mashi iwepo na nzeru zako na kudziva kubadwa kudachita palibe chakunziva nkhani ufiti wabva. Zvikanzi iye mawanda iye zvikare akaiswawo nemuzita rako zvikare. Asi pane nhau chete kuti iyewe uchiberekwa kukura kusvika zvauri izvi hauna kana chimwe chete chaunoziva pamusoro penhau idzodzo. Nekudziva kwako chadidi chadidi. Kana kuziva kwako chaiko chaiko chokwadi kwadi hauna kana pang'anga pawakambonopfugama pokunobata mushonga ukaipa. Mazvikonzero Asi kuti uri kugadzirirwa uipi parupa. Nyaya inofunika kulimbika iyi. Nhau yenyu inoda kutosimba iyi. Iwe. Iwe. Sisene mbani. Susan ndiani? Iwepo uripe kuchoka kubvisana pamwe pache Susan. Iyewe uchibuda mumba maSusan hauna kubuda zvokuwirirana. Ichokwadi. Zvakunyosana. Kureva kuti vakabuda zvekunetsana. Nanhasi uno tiri kunetsana. Pakuchoka zvakunyosvanazvo. Asi pakubuda zvekusanzwisana izvozvo. Mankhwala pamuipo yalibe neyekuchoka. Mishonga ipamba ipapo haina kubuda. Iwepo namwe Suzeni mulodza mutsene. Iyewe naSuzeni mese hamuna kuchena munoroya mese. Ne mwakamwa kuipa chose nkanimwe yatifika kumatire tinotuma kuchoka kumbana te pamuipa ti Suzeni. Kana mafunga nhau iyoyo tifambe naye kusvika kumagumo toona kutotanga kumba ikoko kuna Suzeni ikoko kuti tisunga tichienda. Inini mungatondiyamura ndaneta. Ndiye kanyangu mutsene. Ndokunge mese muchida. Aini ndaneta kana vana vangu chaiyo chaiyo. Iye ndikuchita nezvakukakatizani. Hanzi inini handisi kuita zviri kumanikidzai. Konzerani na njira muchirunga. Asi kuti ndoda kubatsirai negwara kwaro tichinzwisisana. Kanana napo kanani. Pamunopokana napo rambai. Mutaiye. Pamunotendawo motenda. Kutandizeni na njira dzamukufuna lini. Handidi kuti ndikubatsirei nenzira yamusingade. Na njira dzamukufuna Ndoda ndikubatsirei negwara ramunotenda imi varidzi. Ndini kurodziwa ini. Handisini ndiri kuroyiwa ini. Iyeni ndauya kuzorandutsira chete. Iwe. Iwe. Iwepo na Suzeni mubalodzani. Iyewe naSuzeni amuroye here? Mubvunzo. Ndichakuyamba. Mubvunzo kutangawo. Tsoka pai. Handicharamba ba nekuti tinoroya tese nekuti tine pai aizvo ndakarambana naye pamusaka uroyiwo. Iwepo weka pomwe kuna mankhwala yakuipa mankhwala yakupasa ti iwepo na mwanako wakubala iwepo mumbagonana. Right. Iyewe pete zvako une mushonga wakaipa. Mushonga wakaipa uinawo une nhau yekusvika pasvitsi sekuti iyewe nemwana wawakabereka motorana kuitana mukadzi nemurume muchirara mese. Kana wanga uripo mushonga wacho sekuru kuti ubvise. Kugonana kwakuchita nawe kwa mankhwala kwakudziva dziva iwe. Ndikutaura kutorana nemwana wako muchitana mukadzi kwandikutaura hakusi kwekuti ndikwekurota kana kuti ndikwekushandiswa nemushonga asi kuti ndikutaura nawe kuti zviri kuitika iyewe nepfungwa dzako uchitodii uchitoziva zviri pachena izvozvo. Sekuru apa handisi kuparapa nekuti zvinozvi pane mapostori andakatora mubhindura. Ndinoda kutaura ini handidi ba kubva kutenderera. Ndine mapostori andakatora mubhindura. Vakauya ndakavabhadhara mombe. Kuti vabvise zvinhu zvepapi zvepamba pangu zvanga zvichioneka nyoka nyaya yenyoka Zvani? Zva zviri kuoneka pamba pangu ndida kuti ndezvangu andikuona saka zvabva ipapo nyaya yangu yamataura nhasi yemudzimai wangu iyeyo andikuona zvakaanga pati papo mapaona manje ka pakanzi pana gondwa vakabvisa gondwa ati bvise gondwa wacho vakabviswa gondwa anga ari papi anga ari ipapo handisi kuramba handisi kutengerera Iwe. Iwe. Kana ndikuya kuidziva ne. Ndikutaura kuiziva kati hausi. Hayi mwe handizivi asi yandoziva ndo yandikutaura yamataura imwanyandizivi Ipi? Yenyoka idzodzi nekuti kuroya ikoko handicharamba kakuroya kana nekuti kana chiroya zviri Kani pamba pangu yakugonana na mwanako. Nawe ndikutora mwanasikana kuita mudzimai. Ipapo ndo pasinganyatsoziva sekuru nekuti kana danga ripo mwana ndiri kudaro soka ndibudirewo pachena. Imwe familia mukhani ndikuya kuidziva lini. Iye mewe ukama nawa ndikutaura iyi hamuizivi here? Hamusati mainzwa. Tifuna tikabise. Hatipo Vana vangu vatori vana vangu vandakabara vacho varipo vari apa. Iwe muzukuru. Muzukuru. Kuna makanene. Iwe. Iwe. Iwe pomugonana na mwanako nsikana nawe twagunda turuka basi. Zvikanzi ndikutaura kuti iye unorara nemwanasikana kwete zvegondwa turuka. Kurara nemwanasikana pachena zvisiri zvekuti kuhope kana kuti pamishonga kwete kumunyepera. Kani yakuipa iwepo. Une nhau yakaipa iyewewe. Una mankhwala pomwe yakuipisisa iwepo. Una mankhwala pomwe yakuipa iwepo. Iyewe zvakaona mishonga yakaipa Iwepo. isina kumira zvakanaka. Yamalizira kugona nawe nsena atsikana mwamuna. Inozogumisira makurara nevasikana vese vari muno mava. Mishonga yakaipa. Ndokumbira mweya mubvisire sekuru. Unayo lipi? Unayo hauna. Iriko kana iriko iriko. Aiwa. Orati iriko iriko uye mubvise. Hai nawe twakutairira. Kwete zvekudairira kutya. Tiri pachena Kana fair. mwana nsikana unawepo wakuchitanga kuchita nzeru kuchita kuchitanga kukufuna. Mukana mane. Zvikanzi ndiri kuona pane mwanasikana uinaye ari kuita sekuti njere dzake dziri kurasika kana kuti akuita sekuti anodonha pfari. Very good. Unozviziva kana uzivi? Mauya zvakanaka ipapo asekuru, chokwadi kana dzinza rine sekuzviziva. Pfari idzi hadzina kutangira mumwana mangu, rakatangira kudzinza kuno mukoma wangu mukuru akashaya, dzikauya kuno mukoma wangu futi mumwe mukuru akashaya, dzikazouya kuna baba uyu, handitika? Dzichibva kuna baba uyu, handitika, wakashaya, dzichibva kuna baba uyu kubva dzauya kuno mwana wangu nanasi. Sekuru pavabvunza kuti pane mwanasikana, pane mwana ari kuita zvikudonha pfari, Ndiye ndinombokona nayo. Haasi iye waunoshandisa wautaurwa kuti unorara nemwana uyu? Ndiye ndinombokona nayo. Haasi unorara naye? Apa tofana chadidi. Iwo toda chokwadi chete. Patsogolo pazinji. Pamberi pevamwe. Patsogolo paMulungu. Nepamberi paMwari. Nawe kuna ine basi. Kwete kuna sekuru chete. Tofana taile patsogolo Ndoda pazinji. kuti udaire pamberi Patsogolo pevanhu paMulungu. vese ava nepamberi paJehovha Mwari. Ndiye ndinombokona naye. Haasi iye mwana waunoshandisa here? Ini handimusha kusekuru ipapo kutaura pamberi paMwari, ndanetseka naye kutobvisa mombe nomombe, maprofita nemaprofita, n'anga nen'anga, kuti vandibvisire zvine kushupika kuita mwana wangu. Zvinhu zvavani. Zvinhu zvani? Handizivi kwazvakabva ini. Zvinhu zvavani. Handizivi kwazvakabva ini. Ndomfiti ndoni. Uri muroyi tauzi. Handirambe nekuti mwana wangu ari kurwara. Ai, nawe dzamwana. Kwete zvemwana. Aura ndezvangu, handisi kuramba. Ndizvo. Udatsenga kona. Watora kupi? Handina kwandiriziva kwandikutora ini. Kubva kwandakaita muhondo, sekuru, ndinotaura kuti imimi pachezvenyu muri n'anga, honai kuti ndakazvitora pakati pakati pakati. Rekani. Vazukuru, siyai. Uyu ana makani. Uyu ane nharo. Ini ndine nyangata yayo. Zvikanzi ndonzi nyangatani. Funa makani yache mwena mwena panotimalizira. Ndinoti nharo dzake iyeyu nendipedzerani. Ai. Aiwa. Toma kunangisana pompano. Totanga kuonesana tiri panapa. Zvandikuya zvindikunamisa wani. Zvanotaura zvindikunyepera. Mungangokwanisa kuita hangu, but inini handikubata chishonga chechanibata. Ulipi? Hauna. But pamwe ndakatotora ndiri mwana mudiki. Ndiwe nemfiti. Hausi muroyi. Hausi Ndiwe muroyi. nemfiti. Ah, kana ndiri muroyi, right, ndizvozvo. Ai, iwe. Iwe. Mwana wako uya kupa kunyu umba umbagona naye one. Mwana ari kudonha pfari kumba uku. Unomuita mukadzi haumuiti. Ah, ini nekutaura chokwadi handiite bamukadzi mwana be. Mtumba mako unoshanda. Mumwe mako mune chii? Handina chandinacho ichi, mahengechefu andadzorerwa. Yachani. Yechii? Umbachitselana. Handina, Unoya- ndiokusadikita ndemadza akasara kuno yase. Mangasi. Mangani? Ndatora, ndiyo yandatora, ndeshedzera kuti uyatora mahengechefu yako ndichimuchindidzosera mahengechefu. Njani. Ndeyangu. Umba pase chiri. Yanoshanda basa rei? Ndinopukutisadikita nekuita sei? Insene mana. Yese ari mfo. Ehe, ndiyo yandinofika ndofamba nayo yangu. Zvakanaka. Vozho. Handi makasara. Vozho! Tikapara tempo. Hatingapedze nguva. Ah, Vozho! Pite pamteo. Rega tifambe. Pite pamteo. Takuda kuenda pamuteo. Mukuru wako ufita da kumala kona. Mukoma wako uroyi akauwana kupi? Uroyi hwemukoma wangu? Ah, handina zvandingazive nekuti mukoma wangu mukuru, baba uyu mukomana ari pana. Iwe. Eh? Iwe. Iwe pana Suzeni mulipe mkwara mdafata. Iye vana Susan hamuna mishonga makabata. Pamwe akandibatisa. Nyamara. Nyarara. Nawe dzva pamwe. Ndakuda kuti pamwe. Ndifuna ndikufuna kuya dzva Ndoda kuti utaure zvauziva. Iwe pana Suzeni palipe mkwara mdafata. Iye vana Susan hamuna mishonga makabata. Ndikatotobata mishonga yake ndikaipisa. Akapata ndani. Akabata ndiani? Ndinde ndakaibata inini. Njani? Ndakaipisa. Ndiani? Handisi kuziva, iye akati akaiteura muna mazuva maiwo. Zvinhu zvandikuya. Hazvizi anotaura. Utsvikana kuona. Saka kuzviramba sei? Iwe pana Suzeni mulipe mankwara mdafata ate kukonzera mankwara mweya dayangana kupatizira kuna Dauti mbani. Ndauti mwana Dauti ndiani? Mwana wangu. Mwana wangu. Apo pasa mwana mpepo dzakaipa. Usape mwana mhepo dzakaipa. Zvaka zvako uchita zvako. Kana zviri zvako ita zvako wega iwewe. Napoti mwana adzapite uko kupatiwa ufiti kupita uko kupatiwa Kwete kuti mwana akafamba kuenda kuonzi muroyi, ukuonzi muroyi kuda kwako iwewe. Unokuda kuchita kwanza nsina kumurata. Nanhasi unotaura kuita sekuru zuva rekuti vamwe vake vese vari kumunongedza. Dauti. Ukupatiwa ufiti. Zvikanzi iwe uri kubatwa uroyi wazvinzwa nevamwe ava. Masho ufiti palibe nechakudziva. Asi uroyi uhwu hauna chauri kuziva Ulibe nezvekuita. nekwanyepesa. Hauna kana mwanga kwawakaenda. Awa. Uyu. Pamusoro isekuru, ndikumbira kubvunza. Ah. Pandoda kunzwisisa ndepekuti ana Susan waita two vakadzi vavo vese. Hapana nawe nhaka wonga usipo. Oh, ya, pamusoro ipapo ichokwadi. Aiwa, right wana. Chinyarai, teererai. Regai ndikutaurirei ichokwadi. Ana Susan waita vairi. Kuna Susan mwana mukadzi wemukoma wangu akashaya. Unoona ka? Nhaka Hauna kubva kumugara kwandiri. Ipapo ndinotenda. Ndinotekera. Nhaka kubva dzauya kunani? Kwauri. Kwobva dzauya kwandiri. Handina ini ndakazorambawo nhaka dzokupinda mumba. Ndikati muri amai. Muri kuanza ka? Handigoni kuita sei kupinda mumba nekuti amai ndiwo mukoma wedu first born mumba. Handibona ka? Saka vanga vaita amai kwandiri. Zvabva ipapo ndagara ipapo ndobva ndatama kudhara ndobva ndaenda kupfungwa. Ndakatakura demo nepfumo dzenhaka dziye. Vandaenda nazvo kupi? Kupfungwa kwanga ndiri. Amai guru wangu Susan vakazoteera kunotora chii? Mapfumo aya kuti ndaramba chii? Ndaramba nhaka. Muri kupanza mushe mushe. Ini ndobva ndavasiya vari uku. Ndiwo amai womukomana uyu. Kozoita Susan andikugara naye. Wabva waita vangani? Apa handisi kurapa. Kana dai zvinhu zvikaoneka mudzimba, ndini muroyi wacho ndini, nokuti misha yacho ndeyangu. Nawe kutairira nkhani yakutaura kuti banjano ndangu ndifuna kutaira zvepabecha. Zvikanzi nasekuru usadairire nawe kuti musha ndewangu kana kuti kana kutya chokwadi unokadunguta chokwadi ano zvechokwadi sekuru nhau ndiri kuibvuma ndoziva kwandinoita chokwadi nhau Uona ini bani sekuru. muzukuru Uona ini bani ndikurata ufiti uyu. zvikanzi ona sekuru vakunongedza kuroyi Uona. nokuti ivo vari kukuona zvese zvauri kuita izvi Ava nangu nsina. ava moisa ava Ibe maso. havana meso Apa yanoona handina chandicharamba sekuru. Apa tsopano panofanira kupasa tempo iwepo. zvikanzi Uri tensen. iko zvinhu zvinoda kupa nguva kuti uchipupura zvaunoziva ndoda kukusunungura Zvese. Ndikutsudzura nsina ndakuenda. ndokusunungura vese ava vachikutarisa Ndichichoka pano. Ndichibva pano. Ndifika ngati mwa moyo wako. ndinapinda mwari musha wako Ndipite umoyo wa nhaka uko. nditange ndiende kwamusiyiwa kwamushakabvu tonobvisa ikoko Ndisapite kuna anza apa. tozopinda kune vamwe uko. Aukonzera zvinhu zvakuitwa. muri kugadzira zvinhu zvakaipa Mapara nangu pomwe mukapatira nkhani ya mdimba. munoshonga zvakare muri kuibatira nhau yemumaminda Manangu adatengeweyo kulipe. kutora yewe uripe Manangu tatsiwa. mushonga wacho kutoziva yewe womumunda Kana ndakabata mumunda pamwe ndakanga mhangu asekuru asi kare ndakamboibata kare. Anangu kutenga. Asi yona handichisina mishonga yacho Anangu kare. kutenga kuemerera pankhani ya uliteli. vamwe vachitora mishonga yechiremera panhau yeusabhuku Kumalizira Aino kusokoloza sabhuku vana anokugara, chitsikana usabhuku. nzeru. kumagumo makanganisa njere dzevanasikana Mabwezera mwachita ntsisi kudzamupasa pomwe uliteliwo mutsikanayo. madzorera nhau yacho manzwa tsitsi makupa zvakare mwana musikana wacho usabhuku hwacho hoho iri kuitika nhau iyo yekutaurwa iyi Zvirimo mukati mwemumba. zvirimo mukati memhuri yokwako Ichokwadi izvozvo hakusi kunyepa. Mzukuru. muzukuru Ndifuna ndokupasa tempo. ndoda kukupa nguva Adzikuru panzako. pamberi pavamwe wako vese ava Iye ndalanda kupata ufiti. ini ndakuti ndakubata uroyi Iyo hazvinakipa. Ndifuna kuti aire ufiti wako. ndoda kuti uchipupura uroyi hwako hwese Na ufiti waudapasa mufamilia yako muzukuru wako. une uroyi hwakapawa mukoma wako Ndunama. ukunyeperwa Taikumbira mambonyarara muchapuwa nguva yekutaura nguva ino ichiri vanhu vaviri ava Mzukuru. muzukuru Apa ndifuna chadidi. iwo ndoda chokwadi Unza chichita nchikoni. uza chinofamba chii Aramba ngonyosa rawisi. muramba unopetwa uchiri munyoro Akara umwe ankoboka. ukange waoma muramba unotyoka Handirambe nokuti inini zvinhu zvandakabereka kadai ndakaramba zvakaita sei izvo ndakazvibereka kumusana handisina marambiro achaita. Ndinotenda zvekutoti izvozvi zvamataura kuti izvoenda nhaka. Ah, Mandisudugura. Ufiti wako ipo. Mukoma mukoma wako ufita lapasana. Ah, mukoma wangu handisi Mukoma wako uyu yakawana Pachembe. Uyu mukoma akafa here kana kuti uyu asara? Hanzi mupenyu. Ava vanozvimirira vega. Hanzi yake. Vanozviziva vega. Inini handigoni kupinda Wako ipo zaira wone. Wako uyo wako wautenda. Ini zvangu zvendadairawo ndega zvomba mangu. Eh, wazvidairawo wega. Ehe. Ndiwe mfiti Zvomba ehe ndiri muroyi right ndizvozvo. Eh. Chokwadi. Ndizvozvo. Takoshewa. Eh nditoda kuti uya mundibvisewo uroyi hwacho. Wachidzirwa here? Takoshewa. Ah ah. Handisina pakuchitsiwa. Hanzi yako vanzapita kuna hanzi yako. Ndakaona madzona. Zvikanzi asati andapedza hangu newe asi ndichasvika kune vamwe. Vakanatondaira kuna. Hausati wanyatsondidaira zvakanaka ndiwane kuenda kune vamwe. Ufuna titairane tapatana patana o titairane mune kweti. Zvikanzi hameno Zabva kwino kuchezerana wakhala waoneka deri. Iyi ni dimba la mandui. Ne asulu waoneka kudai uyo sulu. Zvikanzi uri kuona muzukuru zvakanaka tikatara zvakanaka tichitanda saizvozvi apa apa uri mutseu uri mutseu na chimanga umbisika. Eh, uri mutseu uri munda wenzungu zvichireva kuti kana ukatorara apo unotooneka kuti ah, uyo ari apo Ne asulu. kana tsuro chayo itooneka kuti iyo iri apo iyo kudai ranga riri wanga uri munda wechibage waitoona pekuvanda Napoto chite makana asi apa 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 Ah, zvinhu zviri pachena Asekura ndichaita nharo bani kuti zvimandibaya padede mupamwa papo. Wabvumira nazvo. Zvisina zvandichapikisana ipapo. Taura iwe. Kanzuri sekuru. Zvakanaka. Ndoda kuti ndijikisirwewo uye nekuziva. Ah, ari kunzi Susan ndi mai vakabereka imi. Pakafa baba tatiri vadiki. Zvataiva tiri vadiki ava ndo vakasara vakanzi vatichengete. Zvadaro ndineyeuka semunhu angati zvishoma. Ava vakauya zuva rakaenda munobereka. Vakauya nen'anga yavakauya nayo kubva yechimozambique. Vakasvika vakapinda mukicheni. Mubvisisa mwenzeni. Mese muteerere mushe mushe. Iyo na mwana umbisa to. Iyo nemwana uchapedzisira kubuda panze nemwana wako iwe. Kana vada Vakasvika vakapinda mukicheni. Vakasvika vakapinda mukicheni n'anga yavo vakavaridza rupasa yakagara vakati shedza vana vese anzi mai amo vana vese ngauye kuno ngauye kuno tese vana takapinda tichimhanya ngoziva kuti achiri vafana hatisataiziva Yabeza kachoko kwani? N'anga yaibva kupi? Yaibva kuMozambique. Ine chiyamba kuyamwa ndibva kuti Ndichitanga kutaura ndamboti akaenda kupi? Mozambique. Famba. Saka tagara mumba muya muya n'anga yakabva yatanga kuita zvayakaita handina zvandichaziva asi vakatora zvavakatora amene chinonzi chiya ichi chaka tinoti mudende mudende handiti mudende mudende wakatorwa wakaiswa mishonga yakaiswa imomo takaendwa nawo kwatakaviga baba paangori pedyo nepayadhi zvekuti 200 meters takamhanya kuenda ikokoko vari pamberi n'anga yakasara mumba tobva vasvika vabva vabatidza mechisi neuswa hwaripo nezvavakaisa mukati imomo dendere parakangotanga kubvira kuti bu takabva tadini bva tanzi munhu wese mhanya usacheuke iwe wobva wasara kumashure zvanzi usacheuke ndobva tamhanya unopinda mumba tasvika mumba muya muya vese vana tatimo takabva tatemwa nyora ndatemwa nyora apa hanzvadzi yanga yatemwa pachipande apa panhongonya nepanapa. Yepanapa iyi yakatoita nguva isati yapora ichirwadza ichiita ronda. Saka ndofunga mufana wangu mwe angati kure ari apa akagara apa ari kuziziva nyaya iyoyo. Vapedza vakarongedza zvinhu zvavo vakaenda vakati ndinoda kuti mukoma wangu amuke. Mai vako vacho haasi here anonzi Susan? Ndivavo. Handina kutaura here kuti uyu naSusan vane mushonga wavakabata? Ndipo pandinoda kuedza kudzoka zvakare ndikupanzwisisa kuti Susan uyu agara anga akabata here kana kuti kubata kwake kwakuri kwokunyengererana nhaka dzavo vari two nemurume wake. Vakabata vari vaviri ava. Kunyepa. Zvekuti ava ava ndivo vanosiirwa nababa vangu hatina kuvaudza nyaya iyoyo. Ndopapindura ipapo. Ava baba mina asi ndakazovaudza igore rapera paseri pandakazovataura inoti zvikundinetsa mumwe mangu tino nyaya yese yakaitika yakadaro. Vakati no unofanira kugara takaungana woibvunza nyaya iyoyo. Saka saizvozvi zvatondisawo zvakanaka kuti ndibvunze kuti sekuru zvazvakajeka here zvinhu zvakafanana nezvi izvi. Hapana chakanaka nhau dzikutaurwa idzi. Ndinopindura ma ndopindura. Taurako. Zvechokwadi zviri kutaurwa nemwana izvi mazvazvo kuti n'anga aa. Handaifanira kutora n'anga kufa kwomukoma wangu inini. Mukoma wangu takazvarwa tiripo washanu mumba medu. Mukuru ndo baba vake uyu. Koita number 2 mukoma John wakashaya. Number 3 ndouyu murume ari apo uyu. Handitika tikagara padhuze nepadhuze handaitora n'anga uyo asingazive ndiye anotungamirira inini. Ndipinda naye musha uyu. Murume uyu kauri ndakataura chokwadi ndingabatikana asi ndakuedza kuonesa murume ndimaruka. Nyarara iwe. Ita zive. Iyo iyo nzukuru. Muzukuru. Nzukuru. Muzukuru. Nzukuru. Muzukuru. Undiyangana ini. Zvakati kundiona. Ende so. Zvakati ini ndiri soko. Wazvinzwa? Ndive neshakuipa newepo. Handina chakaipa newe. Handina zuva ratakambotukana. Kana kunyimana wawa chaiwo. Kana mbanje chaidzo. Zvikanzi ndine wembanje. Ukanwa ndiri pabasa ndinoputa mbanje. Kuitira kuti ndinotaura nemi muve nharo chaizvo. Asi nharo dzako dzakanaka asi ndinodzipedza. Ndinodzipedza kusvika ndakubvisira. Nokuti iwe uri murume mukuru. Unototangawo nokupikisa. Asi nharo dzako dziri pachena. Kana mwana mudiki chaiye akutodzokawo. Uyo hapendi uyo. Akutaura mai vake newewe nen'anga yamakatora mukazinda paguva nezvamakagadzira pamudende paya. Hazvisi zvokurota izvi. Akutaura zvakuziva ende achitaura akasvinura asina kurara. Iyewe ukufadzwa nenharo kana kuti chii? Aiwa handina nharo. Ima. Mira. Panangofuna makani ndikukanisa nini Hanzi kana uita nharo handisi kukurambidza kuti usaite nharo. Wapinda maoko mangu handigoni kukuregedza. Watokwira kudhara mota yacho. Watsika kudhara. Watokwira pamusoro apo. Kuda to waitira tsvina manera apo. Hameno uchadzika chirudzii. Unoibata tsvina yako manera apo todzike pasi. Ukaitanga ndibva ndakakuregedza. Handikutyise. Ukandinzwa ndaseka. Ndakubata pakaipa. Iwepo ndakupata ndiwe maruku, iwepo ndiwe mfiti. Iyewe ndakubata mwana ndakurera. Uri mambara wezvo uri muroyi. Mwana zvakutaura haasi kupenga. Ichokwadi zvakutaura. Nhau iyi yakafamba. Ichokwadi chakafamba. Kana iwe pache zvakutozviziva. Kulia chati chati. Kutaura kwechokwadi kwadi. Apa zvifunika mbatireni chadidi. Apa chokwadi ngatikomboe chokwadi tigadzire. Tipedze. Kana mhepo timale. Kana iri mhepo tipedze. Pane chakaipa tipedze. Pane ngani yaimfa titsime. Pane chikamu cherufu tikamure. Chakwino chibadwe. Chakanaka chobarwa kuvanhu. Ndo pandikutaura kana zviri. Ukuona muzukuru. Wangu iyeyo tigadzire zvipere. Muzukuru. Nawe tikakhala. Kwete kuti kana ngani yanyabesi zviripo. Kunama Nhau yen'anga iyi ukunyepa. Kunyeperwa. Uyo ampana nechito pano. Uyo haashandi pano. Pamwe zvakaitika hangu ndakangamwa. Sorry. Kana ndakangamwa pamwe ndakangamwa. Uyo anogara paada. 20 years kana kubva kwatakaita kumapurazi kumamisha use tano tano 20 years. Nkhani yanu lero ndikutsudzura nini mabva. Zvakanawo ini nhasi handisi kukusunungurai. Ndichakusunungurai mangwana. Toenderera kumberi nenyaya yamangwana. Loti imire pamwe nhasi. Asi kumira kwachaita panhasi. Tanga tapinda tese mukati umu. Nembo zache. Tumbokupa nyora dzako. Muyangane usiku nzima. Ndada kugadzirira zvakanaka. Asi ndaona tikuita dambe. Kutamba nemusi wasekuru. Handisi kuita dambe vasekuru kana pamusoro Vana vangu weiwe munopera rumwe rumwe. Vana vangu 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 munopera rumwe rumwe. Ndikuda uresa. Mandipa nkanindaleya nkanindaleya namuchira muchirungamo pakuyamba pandaleya aramba mbakuyosa achitani. Mandinzwa ndataura nhau iyi negwara kwaro pamavambo, ndikapupura ndikataiwa. Ramba rinopetwa richiri chinyi? Yakalauma. Kana achinge oma unodini? Zvakanaka. Uyu Uyu amba kugonyeresa udauma. Uyu anoupeta kana uchinge waoma. Achibwezera pomwe. Achizoutwasanudza zvekare wakaoma saizvozvo. Kankulo kalizale. Iko karukova kakazara. Kankwizira dzaulo. Iwo anenge achikwidza chete. Mweyo. Iye uyu. Rekani atome kupazikiza kankulo ile. Regai atanga ambokwidza. Pasina mina. Tipeioresa. Ndaleya palibe kutsogolo kwanu kupita nankhani. Ndataura handina kumberi kwandiri kuenda nenyaya iyi. Mubwera lini? Nhasi hamusi kudzoka. Nkhani ndikuyimisa pamwe. Nhau iyi tangoimisa pano. Tumira kunzana. Titange tambofamba neuyu. Ero uno atome kulewa atema. Nhasi atanga kutaura kusvika makuseni. Mara nkhani ache atuse. Achipedza kutaura nhau yake, tobva tati munhu woti kunobvisa zvinhu zvake uyu. Tangweranyi. Ngaye handisi kutaura ndichivanza, handisi kuvanza. Uyu nampata. Uyu nampata zvechokwadi, kwete zvekumunyepera. Kusaya kuti akuzungunuka. Asi ndikushaya kuti akuramba nzvenga nzvenga kuti handanga kuda kwei. Taura, wati chii? Sekuru, pamusoro ndandiri kuti baba ngwangodai nyaya dzavo. Kana dai ndikachikwa nyora ndakafira problem. Zvimwe zvacho ka handingarege kupindura. Murupanza ndinopindurawo, andikapindura haisi mhosva. Aiwa, uri kuramba. Ndinobatsira iye. Chokwadi, chokwadi, chokwadi. Ndambokudza kuti anasuzvinoita. Kana Nyoka ndedzani? Nyoka ndedzani? Nyoka ndedzangu, dziri kumba kwangu. Ndedzani? Ndedzangu, zokumba kwangu uko. Makadzitora kupi? Pamwe ndakatora ndichiri. Ayo, chokwadi chakanaka. Umbadziziva une. Unodziziva? Chakanaka, chakanaka. Chokwadi chakanaka. Ndakamutarira so. Mukanditi nini uyu achitaura achitaura. Cheza naini. Taura, sekuru. Mukanditi uyu achitaura achitaura so. N'anga ndei? N'anga ndei? Ndakabvuma kare pasekuru. Ai, kuleya lero umo. Zvikanzi ndikutaura nhasi. Tishwe. Media iyi. Ndifuna Zvinzwikwe zvawaka. Uri muroyi hausi? Handiri muroyi, right, ndiri muroyi. Baba, chingoti. Ehe, ndinge ndikutori. Nyararai. Ari bwino nembo. Ari rai. Nembo ndimwembo mukhonye. Iye mendimutotadza. Nyamani. Nyararai. Yebo nomfiti ndweni. Uri muroyi hausi? Ndiri muroyi. Tango yanyu kudzvirewa kuti ndomfiti. Sei kuti uri Zvinhu muroyi? zvese ndinazvo mumusha mangu. Chadini? Ichokwadi. Ehe, zvirimo musha mangu. Ufana chose wena. Urazvibvise. Uye mubvise. Tsawani. Munhu wese zvangu zvacho muye mubvise. Ndosaka tabvisa mari kuti muye mubvise. Chadini? Chokwadi. Eh, ndazvipira uyu muye mubvise. Uroyi hune uyo wakabva. Aiwa mungamubvunzewo iye ega ndinenge agona kutaura zvomusha mamunhu. Mwana wako kubva kunyu kuchoma. Mwana adonha pari zvobva. Handina zvandikuziva sekuru ndanoitawo zvepfari zvofana zvepfari zvinongonzi ndezvedzinza nekuti zvakabva kumadziteteguru. Umba mugona wane. Unomita mukadzi kwete. Tadzoka pai. Ah, kana ndichiita mukadzi ndinoita mukadzi ndisingazivi nehuroyi hwachiwo. Mzukuru. Muzukuru. Apa ndofuna kana. Kwete kuti ndiite feya Apa ndoda nawe yechokwadi kwete zvekuti Kana mwana wacho chacho ndakatomutumira kuti musangane naye kumba. Atoriko izvozvo. Angari kutaundi ndatomutumira izvo akatokwira bhazi kuenda kumba. Nyarara. Wati kudii? Mirai, imi hamusi sekuru. Adzukuru mwensene. Vazukuru mose. Nkhani ndikuti ati mweyu ambagona mwana ati mtsikana mbadzione. Nhau iri kutaurwa kuti uyu anorara nemwanasikana. Mbadzione. Makamboinzwa kata musati. Mirai, ungazvitende Inini baba vangu inini vari vapenyu baba vangu vari vapenyu inini namama vangu vasati vafa mwana iye akatombofamba kwedu manheru iye mwana ndona pfariye achiti bamukuru dai mandichengeta pana baba vari kundiita mukadzi. Kudzoka kwako iwe Kusunungwa kwako iwe. Handina zvandoramba baba sekuru. Zvavari kutaura kana zvakaitika zvakaitika. Iye mwana wacho iye pache zvake asi ane muromo muchamubvunzawo. Ndikuya unayo. Ndikutaura newe. Umba mugona wane. Mwana anorara naye hakwete. Ah, pamwana ipapapa sekuru ndoda kutoti kana iye akagarawo kudai kuti baba Imwe. vanobata uyo. Napoti tipite kuti aya. Iwe. Isasira kurefu. Kani ticheze. Ah, alright, ndizvozvo ndorara naye. Ndiyai, ndorara naye. Sorry. Ndorara naye, sorry. Hai. Ah, handina zvandichapikisa kwamuri. Hai ungona nini naye? Aurare naye. Ndakunamisira. Ukunyeperwa. Ndakunamisira undekererwa bvo. Ukunyeperwa ana sekuru ndiregererewo. Ah, Ndakutokuchira varegerere vakunyepera. Ndakunamisa. Wanyeperwa. Wabva. Wazvinzwa. Varegerere sekuru kunyangatani vakutadzira Ndataura vakunyepera. hangu kuti pano zvese ndiyamurewo. Tengani banda. Tipewo duri. Mika. Uya apa. Ndakunamisa. Wanyeperwa. Tipewo duri. Kana kuika nembo nenjoka zako nokupita ningachosa wabva. Aiwa, nyoka ndedzangu handisi kuzviramba. Kana ndikakutema- Mukoma wangu ndezvangu handisi Kana ndikakutema nyora- Asi pamwana apa Kana nyo- handika, Eh. ndopandikuti handina chanda pamwana ipapa ndopatapatapata zvese nge ndabvuma Zvimwe zvese ndezvako. Asi pamwana ndopakupokana. ndopandikuti pamwana Njoka rasitenga kokona. Nyoka wazitora kupi saka? Ndifuna kuresha. Uchitaura chokwadi chako. Eh, pamwana ndopawataiwa ndopandikupokana zvimwe zvese right. Ika ndizvozvo kandoramba kana naamai mwana. Kana zvakaitika kudhara chababa chingodairai. Uyo mwanasikana uyo mwanasikana ada kuuraya ndiani? Musikana upi? Umfuira. Uyo mutsukuru. Afuna kumbayambana. Ada kuuraya ndiani? Ada kuuraya uyu. Akufuna. Ari kuda kuuraya uyu ndiani? Badama. Uyu mwana uyu. Asi kana manditaurira kuti ini ndiri kuda kuuraya mwana wangu hazvina kuipa. Aliyambana. Anotaura ndiani? Aiwa, anyabezi ndio anotaura. Ndio anoona zvanenge ndichiita ini. Badama ndikuya ati badama. Zvokani chipfugama ipapo tiwane Hazvina kuipa. Badama. Pfugama. Ndofira chokwadi handina basa nazvo. Muhondo ndakabuda ndakaenda handina chandakaita kusvikira nhasi uno handina chandakaita kana zviri zvipomerwa handina kuipaba asi itai zvamunokwanisa handina chandoramba. Mzukuru. Muzukuru. Mashukuru apa chande ndikunamisira une ndikufuna kunetuleza nchadii. Ndati nini handina chandiri kuramba. Ah, hai. Inge ndiri kubvumawo naye abereki. Mzukuru. Ndifuna kuratidza kubvisisana. Zvanoda kuti taure zvinhu zvibatika. Tobatsirana Nengo zvekubvisana. nedzika dziri pamurawo. Kana nyora chaidzo dzinoiswa dziri pamurawo. Ndikuda ndikunamisira one. Hanzi ndikubvunza kuti ndikukunyepera here? Hungu ndezvangu uye mubvise. Ndezvangu uye Makani yangu mubvise. yechiremba. Pamwe kana ndakazoita pamwe zvimwe munoziva zvazvinoita zvimwe zvinosanduka muhondo. Ukazvitora kwachizvita musha bva zvapanduka. Ndifuna kuda chatiri shako. Ndotaura chokwadi chako iwe. Hama dzako dzichinzwa. Inge ndozvandiri kutaura ko naabereki muda nditaure chiko. Ndinazvo uye mutore. Kumusha. Ndezvangu right ndezvazvo. Aiwa mukada kutaura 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 Chisateerere uku iwewe. achitaura ka Teerera uku. uyo achitaura handifunga kuti Teerera uku. Teerera uku. Teerera uku. N'anga ndeiyi. Vese ava vayazonzwa n'anga ndeiyi. Uchezani nayo nsine. Hausi kutaura nevese ava. Nyangwe vakataura usazviteerere teerera kune nyaya iri kufamba nayo. Zviri pamwe zvani. Zviri pamba ndezvani? Ndezvani. Chadii? Ichokwadi. Chiyani? Pane chii? Pane nyoka dziri kutenderera pamba pangu kumba kwangu chaiko. Dzingasi. Pane ngani? Ah, handingazive kuti pane ngani but ndoziva kuti dzinouya dziri tutu. Dzinogara dziri tutu. Tutu. Eh. Dzine mavara mavara so. Nyoka idzodzo. Eh. Hapana asingazvizive kana kumba kana vana vangu vanoziva kuti pane nyoka dzine. Wanako mbabona. Vanako ndevapi? Avo vese vari panapa. Uyu ndiumwe wacho. Uyu. Kozoita uyo ari panapa. Mukomana ari ku Muntu dziya one. Vakomana avo uyo wese akamisa nevamwe wese avo wese avo. Nevasikana ivavo wese avo vana vangu. Muntu dziya mbone. Munoziva here? Nyoka tinongoziva kudziona pamusha but tinenge Sure, hakusi Munoziva ndezava. Torera mapostori ndezvamaona ndakaziona mapostori. Nzani. Ndedzani zvino idzodzo. Ndedzangu. Wakawanda chingodziona pamba dzinongo. Nongodziuya dzichiuya ndedzangu. Mzukuru. Muzukuru. Pana panangu pane kulepera kubvisisa pamwe nonono. Pane padiki diki pane kukundika kunzwa pakunokuso. Iwepo kuti aende nzako tangwedzi kufika pamwe pako onzako ni. Iwe uri kudaivira kuti Tangwe ndedzako ndinochosa ndanzi kusvika pamba pako here kana kuti aiwa uziva kuti ndedzako. Kufana kubvisisa pamwe. Pamusoro. Ndikakhala bzako bvisisa mima. Mbomera. Ndikakhala bzako iwepo. Kazviri zvako. Ndikakuchose bzako. Ndikakhala Ndinokubvisira zvako zvako. iwepo. Kazviri zvako. Napoti zvichose tangwe ndako. Kwete kuti bvise kuti hazvisi zvako. Napoti zipati zvanenge. Zvibate zvevamwe. Ndikakhala Hazvisi zvako unobvisa. bzako nini? Hazvisi zvako. Zvibate zvevaridzi. Ndinobatsira iwe. Nhai sekuru. Kana dziri dzenyu dai Inini handigoni kuramba chinhu chona muno mumusha mangu. Handimaona ka? Handigoni kuramba. Taura chokwadi pamberi pavamwe wako ava. Eh, Handigoni kuramba chinhu chiri kuuya musha mani. Kuuya musha. Eh. Sekuru vari kubvunza kuti ndechako here kana chiri chako kana chisiri chako tosiya ndechani kana nyora zvisiri zvenyu Ndarika muchipiri zvenyu hazvisi musaimi hapana chamunotya baba musina chamukabata imimi muchitya kana kuti kwedu Zvino handiri mukubva manza kuti hanzi kwai vateme nyora kana izvozvo. Taimika pamwepo pankhani ya ima. Taimika pankhani ya njoka. Hanzi tamira panhau yenyoka. Uyo mbani Uyo chi uyo Upi? uyo. uyo. Mwana. Tamwani kuchita mwana. Sei kumuti Mwana mwana? mukoma wangu. Ndi Suzanne. Ndiye Mwana wa Suzanne. Ngachitani. Makaita sei? Mwe mwana achiona. Ah, ini ndambotaura pai kuti Mzukuru. Muzukuru. Ndifuna kuya bvakudzia mwana. Uyo ari kuti kune nzira zacho. Ndinoda kutaura zvako zva. Mwana. Uyo asikanjerere. Asikanjerere. Uno ate kufika nsimuona nzira zacho zimwe. Zvikanzi kubva rundiki kusvika paari apa. Nzira zacho mu. Pfungwa dzake dzakakwana here uyu? Eh, dzakakwana. Chadidi? Eh, Chokwadi here? dzakakwana. Basa musudaira. Isusu tikuda kuti inini zvandiri kuda sekuru. Ima. Mira. Nawe zvakufuna. Kwete zvakubuda iwewe. Ndifuna kuchita zvakufuna ini. Hanzi ndoti iwe uite Tenda yangu zvakubuda. ine. Nguva ino ndeyangu. Yako yobe yapinda. Yako nguva yatodarika. Tembo. Ndakupa nguva. Wakaswada kwako. Waita dambe lawamboita riere. Kuyangana ngati vanokuseka nako. Iko zvinhu usanonge kutamba newe. Kuseka lini? Handisi kuseka. Vana nini handisi kuseka. Uyo nzero zachizi bwino. Uyo pfungwa dzake dzakakwana here uyu? Akachita tani udachita tani namai ache. Makaita seiwo namai vake uyu? Hongu, takashaidza n'anga kuMozambique kwashe ikoko. Iri nhau. Yanga iri kuri mazuva erefugee camp. Ah, ima. Mira. Zvachadidi woni zvakuna. Chokwadi here kunyeba? Zvakaitika. Mwana yakunama wacha. Mwana yakunyepa kuti chokwadi. Kunyepa ba. Pakuyamba uripo Pakutanga hauna kutata kunyepa. Nokuti inini Mira. Tifuna kulezana. Taura tidzwisane. Iwepo iwepo kakayo. Nzero zako ziri kuti Iyo iwo pachi zvako pfungwa dzako dzakakwana mushe mushe. Dziri right. Chadidi chadidi. Mushe mushe. Oh. Pali pali Hapana kana pamwe padzinorasika rasika. Unoona kana mvura Ima. inonyanya kufa. Mira. Ndifuna kuti ipani nayo iwepo. Iye wena sekuru taurira naye muchinzwisana ubatsirike. Nzero ziri bwino. Pfungwa dzako dziri mushe mushe. Zashe mwana wese bwino. Dzakewo mwana dziri right. Uye mwana kunamisa tokuda kuti nyabisa pamuya. Mwana akunyepera tokaenda n'anga pamba. Hayi haana kunyepa wakaona. Pakuyamba wataira uripo. Pakutanga wadaira ati waramba. Iyewe. Nokuti vakauya n'anga dzakauya. Aiwa. Pamusoro vasekuru. Ima. Vanouya n'anga dzakauya. Nyamara. Imbomira. Kuri apa nyambezo akudziva muhuro. Pan'anga yaari kuziva uyo yakaona Yaka pa yari kuziva izvongo zvakaitika. Iwepo wadaira uripo. Iwe pa nyaya paitaurika wadaira. Daira inini ndikachiti hungu n'anga yacho muipadzi nguva pamwe kune zvimwe Uyangana zvaanga. disco. Tarisa. Uyangana. Uyangana. Ndikutarisa. Zvakuda zvese ndikuita. Zvakutaura zvese zviri kupinda. Pawakana pawataira. Pawaramba kuchibvuma zvese zviri kuenda. Handikuzvinzwa. Nkani uyu mwana ali ataleva. Mwana uyu ataura zvaataura iwe ukazviramba. Wazviramba hauna. Handina kuzviramba. Ndataura kuti Mwesere vacho pano. Mese haana kuramba here? Ne ali panja ali Kana imi mapanga hamuna kuzvinwa kuramba here? Sorry kana ndaramba pakanaka. Ndopa kubvunza sekuru pfungwa dzako dziri right right. Hayi zvinovhiringika wabereki kana munhu makawanda vanhu. Naiwe. Pataura mukoma wako nauye baba vana kuramba kuti andizvise. Handisizviramba kuti hongu azviramba. Ndizvati munhu anenge adesperate Chokwadi chako chokwadi chako haufana kudaira kuna sekuru chete ufana kuchidaira kune vese ava chokwadi chacho iwo sekuru vakusunungura zvakara mberi pevese vari pano Inini ndiri kutaura pachena ndoda kutaura tetekerai. Mukoma wangu akafa. Mukoma wangu zvaakafa. Akafa zvisina tsaro kana achinzi zvafa aurayiwa nenyaya yenjuga. Kana kuti hamheno zvaakaita kunjuga kwaita sei? Kwaaita. Handimaona ka? Ndobva tazongoenda kuna kumarefugee camp kuti munhu akauraya mukoma wake anogona ita sei? Kudzorera. Handimaona ka? Zveshuwa ndokutora kwatakaita n'anga yacho. Kudzorera kapo kuti mukoma wangu adzorere kwemunhu hakuna munhu akamuuraya. Nembo dzadaidzaika kwana nzezo. Handina ipapa pakuzotema ko handichazivawo mhiko dzemun'anga kuti aizviitirei nekuti kana inini ndikatotemewo nyora dzacho. Apa kuchita makanyapa. Manje kwaipikisirei? Ukuchita makanyapa. Kana inini ndikatotemewo nyora dzacho. Watotemewo? Eh. Aiwa ndizvo ndizvozvo ha zvirishuwa akazviitika. Ndouroyi ndinawo ndizvozvo. Ndini muroyi nomukadzi wangu wemuroyiwo futi. Hakuna kuti inini ba. Apa wakuri Apa wakutaura zvakanaka. Neine pakuyamba ndariati ndichichoka kumba ndomafika kwangazi wako Kana inini pakutanga ndambotaura kuti pakutanga ndambotaura kuti ndikabva pano ndanga ndasvika kumukadzi wako kwachekoko tozoenda mushe kumba kwako asi nyaya yambotaurika Ndizvozvo. Nokuti ipapo zvechokwadi kana vana ava ini ndikaita kungonzwawo kunzoti manje manje vakambofambwa kun'anga. N'anga hanzi kwai kwakauya anagona muroyi. Anana tsika mutana vakauya vakanzi izvo pano zvinhu zvakaiswa pamengo mukuru uyu. Chi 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 wari panodikana ng'ombe yekubviti zvinhu zviite seizvi zvibviswe vakomana ava vana vamukoma wangu havana ini ndikazoita zvekutonza akazotoita kundifonerawo kuti ndozviripo handika Zvavani zvinhu heno kuti ndo pamwe ndizvozvo ka pamwe ndizvozvo saka tinoda kuti sisi zvomodzibvisa asekuru ndapedza wati avo Handidika ndamotibvisira. Ndifuna vana vatonobvisisa. Anoti vana vatange vanzwisisa kutaura kwavo kuzokusunungura zvakanaka. Vana vakasununguka ivo vana vazozokomekedzwa zvikare kuti morarama sei zvakanaka. Ukadairira hapana sekuru chete kuvana uchiramba hapana zvinobuda. Chinhu chinonzi kupupura, kupupura vana vese varipo vachinzwa zvakanaka. Ndo apa uroi takatora patakatora. Chitaurira mhuri yako iyi vazive. Vasikana nevakomana, zvazvitaurwa nomukomana nomukomana uyu zvokuti takatora n'anga kumarefugee camp ichokwadi. Pakafa akoma achanhera, tikaenda vakachiti torai uswa mupise pachi chimukombe, vanzi chimukombe sezvakaita zvimukombe zvatakauya nazvo izvi, mupwanyire papi paguva ipapo, tikugadzirei kuti munhu adzoke, adzokere munhu akamuuraya. Anomuona zveshuwa izvo takazviita tisingazivi kuti izvo aitotirombesa nokuzotipa urombo. Nembo. Nyora makatemwa. Ndakatemwa nyora. Handisi apo panyora dzekuti ndizive kuti Vanotemwa nyora, isu vana tisi takatemwa nyora, havana kutemwa nyora. Vanotemwa nyora ini? Havana kutemwa nyora, vana tisi takatemwa nyora. Komai vanotemwa nyora. Hamiri zvamakaitaura neadzimai venyu ima isi vana tisi takatemwa nyora, havana kutemwa nyora. Muzukuru. Inini ngakatisa ndinaona. Zvikanzi aiwa, ini handimanikidze vanhu. Ndikafuna kupinda tsogoni nenkhani yako. Zvakanaka. Kuchosera njoka zako. Ndakabuda mberi. Mashe njoka ziko mreketiko. Iwepo ndiwe nifike akaziva ko rodza lini. Awana kupaswa fiti. Ndifuna ndakonzere. Ana consense ya ndifuna ndakonzere. Kana zina dauta. Ndakonzere zvinhu zvichoke pathupi pawo. Zvisari newe. Ulibe chakwaja kuipa. Dzaona kuti ulibe ne uphata udaphatani. Tsaona nyanga taina kutsogolo dzaphata nzina. Imira pamwe ipa. Zvikanzi ndifunga nauri kuinzwa iri kubva kutaurwa zvimwe zvese tingataura, iwe hausi muroyi, mudzimai wako haasi muroyi, ini zvese zviri kutaura zvekumba kwako hazvisi zvani, hazvisi zvako. Saka sekuru vati, "Ah, hauna chauinacho, hatina chatingabvisa, sununguka." Ndada kuendera mberi nhau yako, saka ndichambomira, asi kuti vana ndo vane matambudziko vangabatsirwa. Iye mimi sezvamuna chamuinacho, ah, makatambanuka zve mudzoka kumusha, nhau yataurika zvobatika. Iye mimose imonyararai, musadavira. Zvikandikuti iye mose mune mashoko, asi mbonyararai kudaira nhau iyi, ndiavo vari vaviri. Iyeyu zvakati ngaasadaira. Zvikangada kumukomekedza shoko rarikutaura iri, shoko ramutaura iri riri kubuda apo. Azinji ensina dziko adza. Pasi rino rese rinofanira kuzviziva izvozvo. Katsumbuzuwo. Panofanira kuzowanika chinozopupura iyo nyika igozoziva kuti zvakataurwa zvezvi. Misana ndachita namweyo. Kupikisana kwatakaita kwagumira papi. Ndinofunika pomumuka muno. Zvinoda zvikare saizvozvi tozvifamba tozvimisa saizvozvi. Mudzabwere muri kunze chese namwepo. Mugozoya imi zvakaita tozotaurawo Ndatani. kuti takazvitaura kuti kudii, iyemi muchizopupura kuti takati kudii. Zvakanaka, ndapedza naonemi. Sunungukai, mudzoka. Palibe njoka. Hapana nyoka. Palibe chakuipa. Hapana chakamboipa, hapana mishonga yabatwa yakaipa. Mazuwana nsina kutanzidwa. Asi vana vese vabatsirwa, sarai mubatsirwe. Uyu ndipi nechina kuchena kumpasa. Uyu handina chimwe chandikumupa, Nendoro ne. kana tsvimbo, kana nyora, kana chii. Babwere moda mo. Ngadzoke zvakakadaro. Zvikandiuda kuti zita rangu vanhu vangozopopora kumberi. Chidzokako muzukuru wakatapanuka. Baba, pamusoro sekuru, ndikutokumbira because baba wadaira kuti nyoka dziripo. Takutokumbira kuti muwaitire zvinhu zvacho zvipere because mukataura imimi kuti havana nyoka, ivo wadaira kuti zvinhu zviripo, vakadzokera vakadaro hazviiti. Utaira anadzodzi namai. Zvikanzi akudaira anazvo chokwadi. Nemwe utaira. Kana iye akudavira ndanazvo. Dzimba zvikunetsa kudzipa. Wadaira wani kuti zviripo. Mzukuru, zezesa. Mzukuru inzwa. Pandikuimisira panseupa. Zvakanzi pandaimisira paroad apa. Kurera nendaimira pamwepa. Asi kureva kuti tapedza apa. Munzabwera fazi nangu mweya ari pari fazi nangu. Munofanira kuzoyawo pane musi iyeyo ari pane chimwe chikamu. Taura atinzwe. Pamusoro sekuru, tikadzokera makambotiudza nezuro mukati ndaona munda wemakuwa. Ezvinezvi tikadzokera pasina chaitwa sekuru takutochemawo sevanhu. Wabatsirei baba wataura kuti zvinhu zviriko zvinhu zvinogadziriswa zvipere. Baba imi pamuri kubvunzwa nasekuru hawasi kuda kuti zvinenge zvangu. Hongu baba zvinhu makabata here nyoka ndedzenyu here? Ehe ndedzangu musazoti pamwe. Ndo anze ri kudiwa nasekuru. Modaira zvichipera baba vanhu vabatsirwe. Hatina mari dzemuchovha dzekuramba tichidzoka kuno. Zvoshandisa zvakati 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 Chokwadi chiri kudiwa nevanhu. Hatina mari Batsirwa, mubatsirwa zvichibva pamoyo. Pamusoro inini ndiri kutaura pamusoro nana mai mesemuri apa. Ndabvuma kuti nyoka dziriko kubvira pakutanga nepakutanga pana ndedzangu dziri musha mangu. Kuita sei tsanangurai. Tsanangurai. Eh? Unaweza kunetsa pamwepo pasi. Mwana uye wakati 1 2 3 chete. Mwana kubatsira kwacho. Mukuru wangu kazhinji handiti madze ndakatora uri mushonga wokurima. Yes, chimirei zvakuta wega. Tine munzwi. Ndakatonga uri mushonga wokurima. Ehe. Hamusi kumira kutaura mukutsanangura. Ah, vanhu vandakatora vacho handichavazivi. Kurashira pasana muntu nangu rachitotenga. Wokurima ndakatora ndega. Kwandakatorera manje. Kwandakatorera manje. Ndakatorera mapurazi. Kunoona chabwino handicha munhu wacho akatofa fu. Chete ndari. Hauna wokurima here? Wokurima hani ndakatora. Njoka dzachena. Saka nyoka Pamwe ndodzo vakato ndokasati. Zvinhu ndezvenyu izvi nhai. Zvinhu ndezvenyu. Kubatsirai tirambe tichidzokera kumashure inyaya yekuti muri kubvuma modzokera kumashure mobvuma modzokera kumashure ndoda kukubvunze mubvunzo wakapfava mune mahandkerchief amabuditsa ndiani Ndangu. Ndeni ndomindorodiwa nasekuru kana mati nyoka ndedzani ndedzangu ndedzangu makadzitorerei Kurima ndopandakatora ndikatora uri mushonga wokurima. Ehe. Makadzitora kupi? Munhu wacho ndotaura akakusati kunana kushamba uku but munhu wacho akafa. Ehe. Ndo maanswers ari kudiwa nasekuru kwete kuti moti hongu moti pamwe aa bvumai kana mabvuma toenda kumberi chete Njoka kudzidzira chadidi. Asi nyoka kuti dzechokwadi. Chadu chadidi. Chokwadi kwadi. Nyoka kati zibe. Zvisiri zvokumanikidzwa. Dzingasi. Ingani nyoka idzo? Itu. Kora. Kora yachi. Dzerudzi. Ah, makwatira dzikangata mawara mawara mawara. Ngare njokazi kora yaponi kora yaponi 120 kubva ndifuna dzakutosera njokazo dzakudzira. Nyaya yakuti asekuru achikubvunza nenyoka dzacho dzakaita sei? Vari kukubvunza kuti tati vese ava vazive chinhu chichazoitwa sei? Vanavo ndinyanga nekutose nyanga. Kana nyanga izoiswa nyanga Vanavo iyoyo. ndinjoka nekutose nyanga. Chii? Njoka. Vanhu vese vazive. Kana zvakuzobatwa pasazova nomumwe munhu Njoka anokana. dzako zidachitera dzingasi. Nyoka dzako ingani? Itu dzinogara pamba. Makora mangasi. Makara mangani? Mairi akaita kunge chuma ichechi. Ndo dzinouya pamba. Exactly handisi kuwanza. Ndo dzinouya kana ndo dziri pamba? Ndodzinogara pamba pangu idzodzo. Nzani. Ndedzani? Ndedzangu noti musha wangu ndiwangu. Ndepangu. Ndedzangu. Hana kuramba, amwe musati a ndikuramba here warume. Pamwe ndedzangu handindi ndepamba pangu. Unadzitenga kona. Wakatora Ndati ndakatora uri mushonga wokurima. Kuna wani. Munhu wacho handichamuziva akafa. Amashi iwepo naye pano. Tukunamizirana? Iwe bona sekuru munyeperana. Ah, handisi kunyeperana baba. Ndikunamizira? Ah. Kunyeperwa. Ichokwadi. Chokwadi kwadi. Pana panangu patakatanda mara. Pane pamwe pasara pasati papera. Pane musikana umenyona zvitu. Pana uyo musikana uyo kugwena uyo ndopasara paya. Mukwese Baba kutapedza. hongu kana kwete nyaya ipera. Kutaura chokwadi hatisindodzoka kuno futi. Mukwese tapedza papani pasara paya. Tatoneta. Adzukuru. Vazukuru. Mweyo. Uyu. Amba yaika mweyo. Anotaura ega. Ne anapashi ava vakakhala tenga chingingiri. Nyangwe isusu tikange tatora foni. Zvambara yaika na ndimo ache mweyo na mafara yache munzvibva. Zvanotaura iye ega nemuromo wake iye memunozvinzwa. Semweya nanomazimba setsete. Iyeyu ane nhamba dzinopera na 77 ndizvo. Zamba cheza nadzo. Dzanotaura nadzo. Mafara yako iwepo anapashi anayo kare. Mashoko ako ewe vakomana vanayo. Zvese zvanotaura Apa zvese. reka ndichite izvi. Apa takuchidai. Yangu inopera na 66 inopera na 12. Bata tsono iyi. Funa ndikire umu. Zvakangatondisire umu. Nhamba dzinopera na 77. Nyamara. Mudzabwera kumara kwa sete Munozouya after 7 days tofamba. Ana mukoma manje isusu hatichakwanisi kudzoka. Kutaura panhamba dzefoni, nhamba dzefoni. Nyamara ndautaiisiyana inde lamara ndikula kuna mwe kumwe senemi Mese. Wese hapana inopera Nyamara. nhamba inopera na 77 pana. Zvisane. Iwe chinyarara takufamba. Nezvechingirikiri imani. Kwete zvefoni. Ndikula mwe senemi fa familia wanu. Iye mese paukama Imira kwenyu. sete dia mudzabwere. Chimirai 7 days. Ika umu. Muzouya isa tsono. Sekuru pamusoro. Nyamara. Mira. Ndiwe ni nyabezi. Hausi n'anga. Ile ni nyabezi. N'anga ndii. Toti kuchita zva nyabezi. Ano nhamba Nyamara. 77 mwana wangu. Nyamara. Nyarara. Mwana wako kona. Mwana wako. Musikana ndiye anopera ano nhamba dzinopera na 77 munin'ina wavo. Andisati kune kana kuvafonera kusinzi o asati vafonera be ameno munin'ina wavo ndiye anofanira anofona. Kuti ndine nhamba idzodzo here? Kana mukakumbira foni kakumbira kumwandika foni. Vanangofuna nyukika umu. Pamusoro iyi. Ichi chimwe chinyamura kuti masho. Ndanzi kana usikarimisa tsono chitakura ichi uenda nacho. Kana usiyapo tofamba izvi. Nekuti zvinosvika zvese zvamanditaurira handina chandikuramba but pandikutaurawo hangu nokukupinduraiwo handitika nhamba dzangu dzandagara makore Zvenhamba kwete. Ndagara dziri dzangu tsora ndizvo Uroyi iye. iye uroyi ndingabvuma wani inge zveuroyi ndapedza nazvo vani pane chandaramba here nhamba dzaidzo dzofuna dziri dzangu. Ndoko napuri kuima pitirira ndoko. Ukabuda panze apa usamberera uende kumba kwako. Zvapera izvo. Ukunyeperwa. Sorry. Sekuru handigona kudaro. Ai ndoko. Pamusoro Ndoko. Handina kufona bei nabereki. Handina kana tinopika nababa vangu akafa muvhu. Namai vangu handina kufona bei. Zukuru. Handina afona kana padzimba vasikana vakafona handina kufona bei. Kana nhamba dzacho awa ndakapuwa nhamba dzacho mukambonipawo nhamba dzefoni here? Aiwa sekuru, regai kundiomesera. Pamusoro avasekuru, inini padzimwe nguva akana varimwe akafona inini. Baba. Dzangu ndakasiya pano wani. Aiwa, zvefoni chatobva kudhara kwese. Yangu foni dzacho ndedzangu, ndinobhadhara kana kurubhadhara, ndosunungura vana vese avo nokuti haa. Asi kuti wadesperate nhamba inoona, saka takukumbirawo, wadesperate baba, asi nhamba wanadzo, satikumbirawo kuti zvinhu zvidarike, zviitwe zvidarike. Tasiya vana. Foni yangu ndei? Mwana wako uyu akutaura kuti iwe taura wati kudiwe. Vasikana vati nhamba. Imwe yacho mudzai foni anoka kambudzi kangu kai kari. Foni pamwe baba, foni yavanenge wakashandisa ini nangu ndinopera na 77. Handisi ndakafona beni. Mimina uyu ndiani nhamba dzinopera na 7? Asi bvuma ikatifambe. Baba, takapera dzinza rese mani sezvatikugeza vatisema bhaka vanotipa BP. Vamutsitsokakumba. Hamungakuwadza vasekuru, hamungakuwadza vana vese ava pamusaka wangu, handimanzaka? Hamungakuwadza vana vese ava pamusaka wangu, handideka? Hamungakuwadza vana vese ava pamusaka wangu. Pamusoro sekuru. Kutoita sei? Sekuru. Ike ndikutononoka kuti ka Sekuru. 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 Nditeererewo kuno. Chiri kuitika handi mambonzopaenda taura ndichiti muri kubvuma muchidzokera kumashure. Asi kapafoni kandopandisai. Right, chimira ipapo. Sekuru vakubvunzai vakati ndimi mune nhamba dzinopera na77 here? Maramba, handiti? Mabva kuramba, mubva mati mwana wangu ndiani nhamba dzakadaro. Saka icoincidence here kuti sekuru varamba vachitaura kuti mune nhamba dzinopera nezvakati, imi moramba, pasina kupera 1 minute maakuti mwana wangu ndiani nhamba idzodzo? Pamusoro ehe. Kana muri kubvuma sekuru, munongoti hongu, toenda kuti kumberi. Mwana wangu anadzo nhamba idzodzo. Ehe. Anadzo. Anadzo ka? Uye ndinotaura kuti Fine. munin'ina Inzwai. wavo anadzo nhamba idzodzo. Thank you. Tasvika ipapo sekuru, mabva mabvunzwa kunzi, ndofunga sekuru vachitanga kutaura vataura kuti munotaura mega nenhamba dzinoti, ndo pamakufanira kuchenura ipapo kuti zveshuwa munoshandisa nhamba idzodzo here kana kuti makambodzishandisa here, moti hongu kana kuti kwete, toenda kumberi. Mandibata sekuru? Musawanze mashoko. Hongu, kwete, zvamunoziva hongu, zvamusingazive kwete, toenda kumberi. Inini handina chandokuramba, makomrades. Hongu, mwana anga anadzo foni idzo, andika? Hongu, anadzo foni idzo dzangu, eh? Akazishandisa ndiani? Ndiwo baba wazishandisa. Kupiko? Nhari chirwe mimi, asi nhari mimi chirwe. Aiwa, mwana anogara kuno kumarabhura uku, ini ndinogara kunhikikini, kunhikikini uku. Vana mutsere musare kumbano uimba kwerere. Vana mese andisarai muri pano. Iwe wasunungurwa wako, uchienda kumba. Hazvina basa, ndinofa ini. Hazvina basa. Ah, kana ndinofa ini, ndinoenda kumakuva, hama dzangu dzakaenda. Handingapari zvinhu zvamusingazivi. Chinyarareka vari vanyarara, chichigare chiende vakanyarara, vasatara zikaita kufirwa, tiri kufa isusu zvavakabata makota zafuzi ekuda vakanyarara. Muka huri muri bhuru. Sakatiza. Imika mune uturu. Vakateta.